nguva yavakamirwa nemunhu wese yekuita mafresh elections muzimbabwe zvinenge zvakuzosvika zvinenge zvazosvika notoona kuti the world semost trusted union inonzi IPU, interparliamentary union, yapindira muzimbabwe iyo inoona mahuman rights kuteedzerwa kwawo nekufulfilwa kwawo nemaparliamentarians. yapindira aiwa ikaita mafindings aita mafindings matatu atabata so far ekuti vanhu vanenge vava nehope kuti zvinenge zvava kuitika. Future ZANU-PF amene kuti ichiriko here. Sara mpinda mashoko avataura nopano kuti bo subscribe ulike utina on the bell icon. Nokuti tichina pane finding yavo yekutanga vanoyatara Sengezo Chabangu vachiti it questioned the legitimacy of the communication from Sengezo Chabangu, who claimed to be the interim secretary general of the Citizen Coalition for Change, and requested the recall of TPC members. And then number 2, Ananyira chiti the committee was dismayed that recalled parliamentarians were barred from participating in by-elections and highlighted the need for parliamentary and constitutional reforms in Zimbabwe to prevent such scenarios in the future. And then number 3, the IPU committee expressed dismay at the condemned the actions of the Speaker of the Zimbabwean Parliament, Jacob Mdenda, for ignoring Chamisa. Ndo mafindings abuda so far arikunzi abatwa ne-IPU ichiti aiwa chekutanga nechekurekolwa kwema-MPs and then chechitwo ma-MPs akarekolwa vakabvanzi aiwa hamusi kuzoparticipata muma-by-elections, and then chechitatu kuignora kwavaita vaJacob Mdenda vaNelson Chamisa ndo mafindings avaita so far. Saka pa vanhu vanenge vari kuti zviri pachena kuti aiwa Future ZANU-PF inenge hatichaioni uye ma-MPs akarekolewa akahwina pama-elections a2023 vanogona kungodzokera muparliament. Chimbotiudzei mafungiro enyu noti kudii pamusoro penhau idzi. Pinai mucomment section medu motidza mafungiro enyu, musangano kusubscribe kulike channel, turn on the bell icon. Tabochera mabudisa ndokupa pano paZii News Live.